Ndoda kuti ndikuudze muzuva ranhasi, kwese kwese kwaugere, ndekwekuti dzimwe chimiro chauri kutora, chauri kuregedza kukurumidza kumira, kamwe kamunyengerwo kauri kuita pauri kuregedza kukumirira kumira, kamwe kamurariro kaunoita pese pese zvauri kuregedza kukurumidza kumira, ndezvekuti CV yako iri kukurisa. Ende kana CV ichinge yakurisa, inopfachukira kunze yoita mbiri. Kana ichinge yaita mbiri, ndoziso rauchaonekwa naro nevanhu, zvekuti gore raunozomuka, unogona kuzomuka oita mudzimai ane, ane mutsindo, oita musikana ane mutsindo, oita musikana anotya Mwari. Asi chinowanzonyetsa, nyika hairegereri. Chinowanzonetsa, Facebook hairegereri. Chinowanzonetsa, social media hairegereri. Chinowanzonetsa, indaneti hairegereri. Inotadza kukuregerera nei? Nekuti iwewe pawaive mambo muupombwe, nekuti iwewe pawaive mambo mukupfimbwa, Faro wakafunga ndezvemazuva ose, Faro wakafunga hazvina mugano, Faro wakafunga uchaita madiro, Faro wakafunga you are in control, Faro wakafunga you are in charge. What you did not know, wakamhanya rwendo rwebenzi rwekutanga kupaparika kusumuka, ukafunga kuti ucharamba uri mberi. Nyamba handizvo, vamberi vachave vemberi, vanoita sevasina kwavari kuenda, nyamba vari kuenda. Vaya vanonzi naPaul, tinorarama setinofa hedu, wanikwe tiri vapenyu, setinorashwa, wanikwe tisu, setisingasviki, wanike tinosvika, setisinawo zvinhu, wanike takagadzirwa zvikuru, setichafa nenzara, wanikwe hatife nenzara, setino utano huri kurashika, wanyika hatina. Vanangu, chimwe chinhu chamunofanirwa kumira nekukasika kupaparika, isai bhora pasi, garai pasi, shandisai pfungwa, don't use feelings. Shandisai pfungwa, don't use emotions. Shandisai pfungwa. Maziso ndeekuona, handiwo ekudecide. Asi imimi, dambudziko rinonetsa nderekuti you put too much effort pane zvinoora, muchikanganwa you have limited time to make decisions and to make sound decisions.